Biblon chiruka tawanda maombedze ndinamudai baba munhu pasina iona acho madore evanga vari kuita ngo tino sinya iyi yakadini nyai takaigarira yakatongofaka kuzoguma risatsi mafambe zvinonga zvaita tomataure awaita chemunofarwa kuziya ngechekuti hamupi judgment pamuri kwamuri ikoko judgment inopuirwa mudare munomu mukati yakatongwa nyaya dzimwe dzinapirwa vasi vakuine mapu cases nyayangu yanotongwa zvakanaka kudoti itongofuti tichinge takutendai muzodzoka tinenge tiine matsvagire tinenge tiri kuita nyaya dzedu kozvi pane mibvunzo ndodo kuti ndibvunze tetiona saka ndatakakubvunza iona munondipindurira baba namai saka topadini toprosponda futi yandiswere kuenda mukwasha wezuva murudisturbeke mabasa enyu tichikudisturbekawo mabasa edu hazvizopi chimiro chakanaka one ngatichidai tinoifambisa asiri potetowo asi hatiipedzi inopera iwo ari panapa uyo mwakaroora here mwanawo mwakawabvise mari vabereki vake varipi bereki vake vari kwamutsiya bako baba nabainya kubereka aivaasara nababa mukuru nababa mii baba vachona nae vacho vakashaya vakashaya saka vaigara natete asararovana baba vari kwamutsiya bako naurwai vari kuiziya here eye vari kuiziwa avakanga vari kuti vacho vange vachiuya kuno kuatinda kosti tichivazivisa akati no isusu tiri kuri but kwanisa yekubata ari kutaura vachindo vari kurwara saka titendo akabvanzi ndimi padhuze modini kuti kwanisa kunga ndichaatenda saka avacho ndokwa akatonga atomborowo futi kuna atende kwacho kutaura ariko kobva okay makabvisa mari iyeko yemakaenda kuroora kwabviswa 300 $300 ndiyo here mari yakaunzwa mumba kunyu $300 izvozvi mukadzi uyu anga arugare pi pakati apo kubva pakaitika nyaya iyi anga arugara mumba kwangu haana kumboenda kumba kwavo kutakura mabhegi kana kuti kuona haana kumboenda kumba kwavo here haana kumboenda kumba kwavo haana kumboendeswa kumba kwavo ati vakaendeswa here mubvunzo wachangamire kuri kuti pakaitika nyaya iyi mukadzi wako haana kumboenda kumba kwake here haana kumboenda zvakanaka hamuna kumboenda kumba here saka chiprofiti chako chiri haisinyaya kuti maizwai ndizame pamwe pano anogononga akaona maonero asiyo pandigona kupatsanangura hangu allright wakaenda akaenda kuona sekuru like aenda kuona sekuru akachizoya nemabhegi ndokudovedza patsarangura kozi amweni pamwe akaona mabhegi pane mabhegi akanga ndabvunza nyaya yemabhegi haana kumboenda kumba kwawo haana kuenda haana kuenda asaka mboenda kuona sekuru haana kuenda asaka mboenda kuona sekuru ndo kuti wakaenda zvanzi nachangamire mubvunzo wangu ari straight kunoti kubva pakaitika nyaya iyi mukadzi wako wakamboenda kumba kwavo here uongu vakamboenda kana kuti kwete kana kuti kwete ndozvaidiwa kwete kuendera nyaya iyi hanzi kubva pakaitika nyaya iyi mukadzi wako wakamboenda kumba kwavo here ndo panga paine chiprofiti chachangamire saka tsinirai chiprofitiatete mwakamboenda here kumba saka mwese munonyepa ungamhanya hako ka hakuna kwaunomhanya uchienda isatimbomhanyi wezi chakudzosera penduri kuda wezi ndopenduda kusvika ndiri kubvunza zvakanaka uri da sanza here kwete kwete ndakambondya zuro asi ndiri kurida uri kutinyi ndokuti uri kurida iwo ndakubvunza zvakanaka zviri straight mukadzi wako akamboenda here kumba kwake kuabereki ake kubva nyaya yabva mudare munomu ukati haana kuenda ivavo vakamboenda here kumba kwenyu kubva zvemwabva mudare munomu ukati hamuna kumboenda saka mandinyepera ndofanira kurwa shamu
mangwana uzofunotaura pachokwadi pamberi pangu ipopo inini ndo vanatombopikisa kuti hauna kushaisha nyaya iripo ndeyekuti nekuti yemi muri tu maakuwirirana ndosaka manga muri kudzitaurira kuti iwewe pakazodai apa vanofanira kudai inyaya yekuti imimi muri vaviri maakuwirirana nekuti kuno wadini wapfanywa asi do kudaura chokwadi hatimboziva kutenderapa ichokwadi kuti nekuti ndo akapara mhosva ende unotopfanyika kuda nokusada asi nyaya iripo ndeyekuti imimi maakuwirirana zvekuti izvezvi tikabvunza imwe mibvunzo izvezvi maakuda kusvisa andimuona because dokuudza chinhu chechokwadi panotoitika nyaya iyi unotombodzokera atombosvikeyo pakuti kuenda kunosiyana maendero acho ini pena ndangonzwa kuti kuenda ka maendero acho manje ndangapane kuenda kwekuti waendeswa nekuenda kwekuti waendega ndosakara ndiri kuti haazi kuenda ba asina ndiri kuti wanga akaenda kuona sikuru ndopanga paine chii panga paindika kwese ikoko tingarasana hedu tangoita kuti tingokurudze pfungwa kuti usajaire kunyepa dzidzai kutaura chokwadi kunyepa kunopanichisa ndizvo chaizvo tinokwanisa kumuripisa asi tikada kuti timuripise tinenge taakumuitira utsinyi tinoda kuti tifambe nemimi zvakanaka rit ndisingazivi pemakagadzirisana uko mushure mekunga uyo akuparira mhosva uyo mune here pemakanyorerana pasi pamiri pemakapana ainyora yakanga vari vatungamiri vanga vari kunyora vanga vari vapaina komiti yakanga iripo miripo yakanga yakanga iri kubviswa yakanyorwa pasi miripo yakanga obvisa vakavaenda kobviswa mbudzi nairaudzitaura yakanyorwa pasi here yakanyorwa pasi ndokupindura mbudzi wakanga ari kunyora pasi ndiani pakomiti iyona iyo ndisi kuziya kuti orit kana kuti une here kopi yepapi zvemakanga muri kunyorerana pasi ini kopi handinapa kopi iripi kopi wainyora yovanga ingori komiti ini kopi handina asi zvinhu zvandiri kuziva zvakabvisa ndo zvandiri kuziva kopi una here pawakaroora pawakaenda kobvisa mari yeroora kumwikadzi wako une kopi here wakapuwa kana kuti hauna kopi rinofanira kunga riri kuna samukuru kuna samukuru hakuna kopi chaichai kurora kumukazi wawakarora zvina samukuru kuakamuka akafambuka nayo zvosakatikaorit regai ndibvunze imatetemi makaororwa yekumba kwenyu kutonhongowa mari mundiro zvainyorwa pasi bepa racho riri kuti rora yenyu imimi yebepa renyu rimunoona sezoti rora rangu riri kwakati riri kunani riri kuna bambo mukuru bambo mukuru kukama wenyu imumwe anofanira kunga ari mukomano waari orit iwe ngatibatereke muchazosangana naye munyaya yacho musi wacho tade kupawa chenjedzo yekuti mutiro nyumwawo ngasanyumwa mutiro notake kumuroora futu achinoti gugudu ri kufa apo akatitambararapo anotaka kubvunze patsvakira inoyo nemanongona nzeyo nabvisa panouyo zvinhu zvizvi musanyanya kuita musati mwafunga bezvi benzi bvunza zvawakamuroora wakamupa mutemo here mukazi wako iya ndakamupa chimbondorora umwe mutemo ndakamupa ngokuti ona izvizvi apa ndopaka kuti wapamba pedu wamukadzi womunhu waroorwa zvese zvaiita zvese uchiri musikana wakuzvisiya wakutedzerera mitemo yepano mitemo yepano inoti tinofanira kugara zvakanaka ndio mutemo wakamupa tichienda neimwe ndo yaizonga kupiwaona tete neni wacho tichingosanganisa chingorarama takadaro saka pamutemo wewakamupa iwo tinodombofunda pane one wakamupa ari kuutedza here pane wakatanga kutopfuka wacho
dati pamtemo waka mupa iwo wati mwe yacho zvichiendera na nezve yakapuwa ndana tete waka mupa iwo iwo pachako waka pamtemo kumukadzi wako ari kuteedza here hapana waroteedza wacho seko kufungena zvirona futi kuti taidaroko kupamwe anochigona kuiteedza handisandazoona ngomateedzera chasisi izvo zvizvi kubva pane petakambotaura handisandaona izvozvizvi pane dambudziko pari izvozvizvi pacho regerai nditaure nechina izvi mwana wamai ukaona hako nichikubvunza twibvunza twendirikubvunza twiri sili asi twiri very important kwauri ende inini wacho ndine zvandinenge ndiri kutsvaga ndichitoona panapa nofunga chiprofiti changu hachinyepiba anhu imwe mamusogarisana zvakanaka kwei neishu yakaitika chiri apa ngechekuda izvi wakamirira kuti ndikapedza kuripirwa mwana uri kwendombo kwake unondirambira nhasi mangwana zvinoitika upenyu hwake uyo kana ndiri pachigaro panapa unokwanisa kurarama huru mumaoko mangu mabhuku mangu kuti paine chinenge chazoitika mangwana ndibati tine anhu akadaro akawanda anotaura kuti haa ndikandoripisa chikomba ini ndikandondogara naye mukadzi uyu kusvikira ndaripisa chikomba ndikandochiripisa ndikaripirwa ndobva ndatomuramba wobvaenda tichizvitarisa futi pamutemo munhu anofarwa kuripirwa ndiani kana kuti anofarwa kuripa ndiani munhu anofarwa kuripirwa ndiani pakati pako iwewe nemazitezvara ako apa nofanira kuripirwa ndii anofarwa kuripirwa ndiani anoripirwa ndini muridzi wemudzimai ko mazitezvara ndopandisikazozivi hangu ipapo ndosika tichizodzunza ikumatare kunoko kuti inonge yakushandiswa protocol inonge yakudiwa chatinoita ndechekuda izvi uyo unokuripirawo pakushashira kwakaita uyo unokuripirawo pakushashira kwakaita vachiripira futi mazitezvarapo vese unowirirana nazvo andirambirani nazvo uyo unokuripira unoionaipi unoite gauripi saka unokuripira sei pamwe vabereki vacho vanonga kutobatsirwa ndizoziwa kamarika wakaendesa ka hodo ukapetudza nerimwe sai ndirikubvunzo hodo ukadzosera nerimwe saidi allright ngachida izvi tenge tiri kukwana muono muzvinhu zvinoitika mukati mwekurarama ndikabatai nyaya ine mwazvo chaizvo iyi mese muri two mune mhosva pamwana uyu mwana uyu muri kushandisa brain dzake kuita dzemunhu mukuru kuita sedzenyu pedze mwomubarisa nepfungwa dzake asati dzati kukura baune makore manganiwo unotanga unoti 18 nhasi wakaroorwa ine makore mangani 15 unopinda mukati 18 makarenda ndimatutsa saka ndamutaura tinodotoraramatori mumaoko mangu ndichiona makore rake ndichitokonai makadaro muri wana wangu mese naijizenyaya wakutoda guideline yangu guidance yangu nokuda kwekuti mwana wamudo mutamba bhora zvinezvi zvemuri kuita kumapurazi kwenyu uko zvekutora tkuma 12 years kunga mapostori zvitsvete munoende kujeri zveri papa panyaya iyoyi ikazei wana vanokwanisa kuizeya nyaya iyi munopinda pakashata chandiri kudai nini ngechekuti mugarisane nemwana uyo zvakanaka kana mwaona kuti hamusi kuwirirana naye mwana uyo ndidaidzirei vabereki vake mundipe kuno mwanawo ndimupe maoko muabereki ake padare pangu panapa munatsondizwisisa mukabva panapa
muende kuita mhiri zhongo utadza kugara zvakanaka we nokuda kwekuti imistake yakaenda koitika brain dzake muri imwe mwakaenda komuinfluenza muchidzitora kuita dzenyu tichazotora dzenyu brain kuita dzake tozomupfekera petinomupfekera asi hamupabuda amwaita akangwara haana kupabuda akazosangana negrass cutter achibva atochekwa huro nekwari kwacho asi kuzikana kuti anosununguka rini kunozwa kuti urudzi yemwiri waita zvakanaka urudzi yemwiri waita zvakanaka zvipi chimiro chakanaka oright zvemakaenda kochajana muchinyorerana pasina uyu chii nechii ndinoti zvinyorwe mubhuku rangu kuno unotaura kuti chakati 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 uyo takachajana naye mombe 4 asi tachajana naye mombe 4 sangana neni zvemakanyorerana pasi zvaakabvisa ndozvandiri kuda chii wakabvisa geji wasati tirongoti geji badara isina zvinhu zvakakwana zvinoratidza kuti igejwa iwa ndi wakaritambira uchiti igeji rine zita ripi ini ndikuritambira rakanga riri kubatiswa pachinhu chitanga takanga takachaja dziri mbudzi dzaakanga aita wakagutsikana here kuti igejo iyo ini handizogutsikana kuti igejo ini chakati ndizotambira takanga orit chakati ndizotambira takanga taisa mazuva ekuti simbi yenyii mukanga musina kuzoitora tikaipawo mamwedzi musati mwauya kuitora simbi yona taakuitengesa yedu kana kuti taakuitora saka mwakaitora here kati mwakaitengesa simbi yo takaitora ya yenyu kupangisa kuti mwakanga mwandorida kuti igejo asi ranga risikuti ranga riri kuwakagutsikana here kuti chiro chiche ndapuwa igejo rit raimirira pambudzi mbiri ngokuti ranga risicharizikwana bai ndakagutsikana kuritora kwacho wakagutsikana kuritora ndokuti igejo ukarora mukadzi une zamu rimwe haugutsikane ni mukadzi haugutsikane zvakatorora mukadzi uri under age vano gutsikana ri mukadzi ndo asina gutsikana wakamurora orit igejonei gejo ne mbudzi mbudzi ngani imwe ne $40 imwe ne $40 mbudzi imwe $40 mbudzi imwe ne $40 ndo zvakauya nei futi andozvega zvandakaona kurugerero wakakumbira apa izvi zvinhu zvasanganaihazi wakakumbira rugerero iri sangani mbudzi haazi kupa rugerero ba kupangiza kuti wanga achida kutenderera mberi anopa rugerero aupa achida kutenderera mberi gejo iri kuri kuritengesa unoritengesa mari ini nuritengesa se$40 bhozi ranga rakamirira sembudzi mbiri bhozi chingori badzi mutanda nengwena badzi orit mune kutaurana kwemakanga makamboita nenyaya yestendi nyaya yestendi ini ndakanga ndakairamba nyaya yekuti waida kuti wanditipe stendi ini ndakanga ndakati ini handisi kutenga stendi ini handisi kuda stendi wakanga kuti rude iyo ini ndakanga ndakachaja mhanzi dzangu 4 ngoti kuti zvinhu zvizouya izvi kuti zvinhu zvizouya izvi mbudzi neonini izvi pakanga paenda kuti nyaya itaisa 4 months mberi pakuti iona itatanga kuchajana mombe idzi wakanga ari kumbotonga nyaya iyi ndiani kuti uzochaja mombe 4 iwo yakanga iine 7 committee members ndo dzanga dziri kuenzanisa saka mumhangari unoende kochaja zvaanoda kumusungwa kana kuti magistrate ndiye unochaja ndopa ndisikazozivi hangu hauzozivi sei wakachaja aiwa ndisikazozivi kuti ba unoziva dzimwe mhosva tinodziparira dzimwe mhosva hadziiti ndosaka ndakutaura kuti mbuya mai vatete uyu waifarwonga vari apa kuti vange vachizwa zvandiri kutaura panapa tinge tichibatsirana tiri pamwe chete no ndiye baba wemwana wa iwo vabereki wako ari piwo unewauya nairiwo abereki angu asara chikonzero chaita kuti vasare chii atino matransport ndo itinonga kuti kuzoita mashoma asi pakutanga takauya nao izvozvo zvatino endai mozotizivisana abereki ako ati transport inoita shoma aya akati ozondizivise masoko ndo zvata muchirundo ndinyepera handisoni ati kana kufona paine zvinonga zvichida kubvunzwa orit nyaya dzinenge dzakaita seizizi toda kuti tidzinzvere tichinzwana mukatarisana ipo papo uri kuti uyu nokuripira nenyiko wakazvitarisa iwo pamusoro pemhosva yakakupa yakakuparira iwo basa raanotsvaga unokuripira miripo yako ichipera rini
zvendaiona zvingava zvakasununguka zvanga zviri zvekuti hapana kutengeserana kuripo. Kana uchida kuti utsvage pfuma, tsvaga nemari yako. Kana uchida kuti utsvage stand, tsvaga nemari yako. Unasonzwisisa? Kana uri kuda iwewe kuti uine chako unotsvaga iwewe nesimba rako, kushaishirwa kwakaitwa nauyu. Makati mombe 4 last time. Ndikuva ndikamuti imwe mombe kuita mombe 5. Akadzibvisa mombe 5 izvo zvese zvatorora mukadzi wawo. Pachena. Ndiro ndikuonese zvinoitika mangwana. Uronga wata wake. Unoda kubira mazano wakarayirwa medhemu. Tera mira uzwe. Audini? Nada hazo zvigonewa. Unonga washanja. Waise muzaza ati afi abatwepo. Hazo zvigonewa. Kwete dana mire bazo goni ba. Ndati. Derera uzwe zvandiri kutaurira. Mangwana ichange iri kutongwa futi matara akasiyana kunyangwe kana nerineri. Akaera abvisa mombe 5 mukadzi wawo wake. Unokubire mazano wakarairwa. Unotosvika pedhe mundakaroora. Tipei. Ende unonga akatoroorawo. Chirega ndichikukalkuletera. Booklet rangu riya riri pere takapuwa neprovincial major city. Ndombogona ndokubudisa panze rotsvagwa bhuku rinofaira rinofaira reblue. Tine bumbiro remutembo ratakapiwa. Kubatwa nemukadzi wemunhu uri musango ine muripo wawo. Kubatirwe muloji ine muripo wawo. Kubatirwe mumba mumwe murume wachena zvine muripo yazvo. Yakasiyana siyana. Masimba waipinda. Ukateerodoro danha ari kunze charasika kumari. Ndogara ndakazvitaurira vanhu panapa. Inini ndiri kuro kuteerere inini ndiri kutaura newe. Ariyo ndikasinze maoko achitaura pamusoro pakwe. Umwe naumwe anonga ari kutaura zvake zvinokugodora iwo. Ukazvibatisisa urobuda wakubudisa misozi kubva ipo papo. Kana kutozomaka umwe munhu watouya uri kutondibatsira ugadzirise nyaya. Unasondizwisisawo? Dzine mashajizi adzo. Uyu wakamubata hero aine mukadzi wako. Uya ndizomubata asi ndakaita zvekuti azotaura dhoropa kunga ndabata laini. Wakawabata laini rauyu? Eh. Chawakawabata iwewe mazwi akanga ari kucommunicatwa mufoni. Ii ndakatanga kutobata laini racho first pasina kufoni hwakwaro. Laini rake uyu? Ndobva ndaribvunza kubva ratadza kutaura kozi rakauya panyaya iyi. Izwa zvinoda kupinda zvese zvorutaura ichokwadi but ndoda kukuonesa handitika wakaobata line waona kumubata red handed unasekuona dai kuri kuti uyo waita mwana mudoko dai ari munhu mukuru uyo munhu wemukadzi wako uyo kumubata iwowe achirisumudza bhuruku apo akandorisisa muchunu make kumubvunza paseri papo achatokubvumira unoziya. Achato kubvumira unonyepa. Nani nani? Watonditsvakire nyaya inini. Kana usingashatire zvangu nditaurira. Asi wambata red handed. Kwakuti uyu wakaenda kwa midzimu yako akaenda kuti obata ari mamessages. Obata line. Mamessage line anga story mamessage. Ba line rakanga rakuto uyu ndiyangapa uyu line. Ende izobvunza kuti laini iri kubasa laini iro roshandisa nderani haazi kutaura pabe ndakazoenda ndakati iro laini roshandisa roziva kuti ndiratawana zvikanzi a ndikati taondawo raini mushandisa panyaya iyi ushandisa laini ratawana zvikanzi inini laini ndakamubatira chikwedi murupo kubva aramba zvatinoita ngezvekudai zvi mwana wamai kwanditeerera zvandinoda kutaura newe ndofunga ndakupa maexamples zvekuti kubata iri information kuende kubatira musango kubatira mumba pamako kubatira muloji zvekuti kubata information zvakafanana kuita zvekutaurirwa kwakutorambe mukadzi kuti ndirikutaurirwa zvokuura handichatobude ndokumba kwako nedzimwe dzengo wakabvuma nekutya kurohwa saka zvandingaona zvingava zviri nyore zvinenge zviri zvekuti mumbe 4 dzawakamuchaja handidzo kana mumbe ndakaisa pamusoro pemhosva yake asiwo macharges acho asi kwakanga kuri kuchaja kwekuti ambozwa kurwadziwa ndakatomupikise jeri
panguva yakabva mumaoko mangu achidzoke iyo ari kufunga nenyaya yemombe 5 dzekuoripa kwaheadman wakanga ari kutotambudzika kozvizvi kuya kwaita otherwise kana akadzikama wadzikama ndochitaura naita akadzikama zvandingaona zvingava zviri zvinoreruka muri wagarisani hamutami mangwana nahweza muchange muchionana muri ukama muri sekuru nemuzukuru imwe hamubirwi mazano here ngazukuru muzukuru wave mazano una mbuya imwimwe muri kuende korwadziwa nhasi unongoti aende kosangana asi musi wekuti pakaita maprogiramu pamba penyupo munomuona achiendese dishi yechigeze kuswa hamuri bvunzi roti mwaiti rinozoguma ngenyu dhisiro ndiyo magumisiri aro jeinda asi isusu hatiri komendi zvinhu zvakadaro tinozvikondema gumirai kumadhishi musazosvika kubonde sekuru muzukuru nambuya handizvo munase kundizwisisa zvandingakwanisa kuva ndichiita ngezvekuti uyu anofarwa kuripira emombe pamusoro pemhosva yakapara anofarwa kuti abvise mombe asi zvatinokwanisa zvekuita ndezvekuti munoende ndinoende koti zvaari kutaura kuti handina chenokwanisa kunga ndichiona ndakanga ndakaisacrifisa kuendese munda zvanga zvakadini kuti upuhwe kamunda kacheko kako hakusi kutengeserana upuhwe kamunda kacheko kako uona zvekuita nako chendakanga ndiri kurambira munda wangoti vakomanawo ndowadzidza vanodhakwa uye vanotuka nyaya iyi yatombotongwa iyi wakazoti ari pamashopuyo achikwekweredza sekuru angu vanga akadhakwa akatombotemwa nedemo sekuru tikavarapisa achinzi umwene mutwini wake ndewatema zvadari wanga kudhonga kwadhonza uyu noumwe wake wangainaye wekwamuchaina ari kumudhonza pashopu akadhakwa ndikati wai muridhonza kule muri kumadhonza muzoti akambotemwa futi but pakashaya munhu akabuda kusvika bepa rakanga ratobva kumasaidhi kuti uyu auya atorwa tabva kuna rojena hospital koma akazoti no angatisadiniva ngatisamusungisa vatinyatsotsvaga information yakakwana murizvona saka anga ari kuti isusu hatina nyaya inoenda mberi isusu hatina nyaya yatinoripa isusu hatina chinhu chatinoita achiwadhonza kusvika ndakazoti iyo taanda kurudhonza kuri kuti zviite sei kusvika angaina mubhaka ndituka ini kusvika taanda akatini ndokuuraya uyu muri paona akatini ndinokuuraya kusvika mubhaka akanga ari pene ichiti ii handina nyaya inoenda mberi bandine mheni ndine chii ndikati aunondura hewe aundura ibayo kana uchitotengwa panyaya iyi uchito ne mheni une chii uyu taanda achitotukwa ndipe mukadzi wacho ndipe mukwadzi wacho wakarora hure ndipe mukwadzi wacho kusvika inini zveshuwa nyaya yadaro zveshuwa ndakabva ndafonera chiremba wangu ndikachiremba ndoda kurevere nenhaurwa yaya yekuti mudzimai wangu munhu wacho auda kuurayai ngekuda mudzimai wangu zvikazi ndichiremba haufiba pawakatabva wakatadza kufaya uchidambukira mumind pakakuchekeresa iwe uchidambukirwa netambo mu35 meters tambo ichidimbo kandopa katadza kufa haufi muri paona zvaanenekuva ndobva ndati taanda zveshu arudondura nenyaya yemukadzi wakwawandituka pamashopu ipopo kusvika kumaangandanga ndari kuti muroo kusvika kumaangaripano musadaro musadaro musadarova musaambanapa zvishuwa ndakabva ndaenda kumba makuse ndobva ndadzosa nyaya kunana sekuru nekukomiti kuya futi onai munhu yaya utonyanya kudondora nyaya kuda mukadzi wangu indotona mukadzi ndiende kumupa ndaonanya kumupa vozi zvinhu zvaakuita zvachoka wakudondora nyaya kutode mukadzi toita sei ndikaenda kwandisa mukadzi wacho kumba kuwa kwacho kuti ndonorana masandiurai kwacho wakaendesa ei ndobva ndasvika pambavao ndobva ndasvika ndobva ndaindaunza mukadzi wenyu waida kundoraira zuro wanga wakuhanya munhu uchiti odondoraira nemheni uchiti odondoraya saka ndakunzira munhu ndobva aenda kukomiti kuya bva adzoka futi inini inini akachizoya nawo nekomiti yafuti akuya futi nekomiti yafuti kuya kwendandiri right inini manje ndosaka panga paine gejenoni pa yange yashamo yekuti wakanga kutibvunza kuti haushaura iwe here zvaunga waise mukadzi ngekuti kekufa wakachizomutora haushaura iwe here right inini ipo papo kuzofa ikoko kwangu kusika chaiti mangenya kuti wakanga azouya manje zvekuchiramba zvee zvekuti ndaiura zvee zvakati no inini handichakuurai ba asi kuramba kwepamuromo kunokonzera kuti munhu asafa pachidomura right takabva tati chimira yako akadaro mwangu tingapedzerwa imbwa nenyaya zvemakanga muri kuitirana makanga muri kuitirana nyaya isati yapinda vamatare nyaya ikanga yapinda vamatare mese upenyu hwenyu hwabatwa ngedare munasotizwisisa hatina watinotarisira kuti aitire umwe munhu chakashatapo iye pache zvake kukutuka muchibva mudare munomu uri kutuka inini iwe wacho kumutuka maringe nemukadzi wako nyaya yabuda mudare munomu uri kutuka inini neraiti yekutora nchikuchaja nokurwasha minhu rwadza
tikanga tiripo sematare tinenge tiri watigadzirise kuti vanhu muende mogarisana zvakanaka. Semaplaizi ikoko kutukana kwemaita kama hapana akanga akakugadzirisa. Makaenda kopinda mukati me7 committee member. Seven committee, you know seven, what member committee. Imakaenda kopinda. Haina kwakugadzirisa here zvakafanira. Haina mabhuku etraditional traditional act. Haina vatu mabhuku tweinato. Tichitonga tinenge tine kumabhuku tweinato, tinenge tiinato tweimitemo. Kaya kakutonga zviri pamutemo, otherwise damusina kusvika kuno dai pasina dambudziko riripo. Zvandiri kutaura inini kuti uye na anofarwa kuti aende anokupa piece of land. That piece of land haana charotaura nezvayo. Nepamusara pekuti ndiye uri kusacrifice pache zvake haana kutumwa nedare. Uri kutaura ega kuti ndobudise chakati ndokuripira mhosva yangu asi kukutengesera. Mosaenawo mabhuku mangu muno. Muregererana. Ukama wenyu hwoenda mberi. Mbuya mochengetedzwa pasi pemuswa. Urasa kundizwisisa. Urasa upazwa here? Ya, vanonga chidondi pachipanga pechikodzera here. Ngoi pane kundoti anonga ari zvitibve kuti tindopa munhu kana pasikaiye kuti bazi zvindozenda ndobva. Chandinoita inini ngechekuti kana pasingagutsikani neni wacho bodi pano ndigutsa here kana kuti hapaiti paunoda bazita chero tandoti tamudongedzera paanonyatsozoita hapaiti. Chandinoita inini ngechekuda izvi. Kana tasvika backstage inenge yakaita saiyo ndinenge ndakutouyako. Ndakuona mapira nemuri kuita. Handipedzi panyasha iko ngoti ndikaipedza iko mishatema nematemo. Munoya ndipedzera mudare mwangu munomu. Ese anhu ari apa egurupu renge rakanditairira. Ukadosumudza demo rinobatwa richiresa zvakapendeka. Saka ndinoenda kouya kwakoona. Kana ndaona hana dzenyu dzakadzikama ndoenda koipedza nyaya yacho ikoko. Kana ndaona kuti hazvigoni ndoenda koti nyaya yanga iwe mudare mangu. Ndinodzosera kuno tobva tapa decision yedu mudare munomu. Hana chanofa akafamba achitaura pamusana pekuti munhu aende kosaina ega pasi. Hana kumanikidzwa, hana kunyengererwa. Wasaina ega pasi kuti hora nyaya yangu yari grand mudare apa ndoro ndikaita sei. Nokuti ndikakuti iwe uripirwe mari iwe. Yemwembe ndataura. Urete 5 years iyo. Kana kunyaenda kukoti, unoenda kukoti ne $5 zoti pecha sindamboona apa. Uye utambira. Mangwana ndamboona ka $10. Mari yacho inoperera patransport. Saka ukaita nechimwe chinhu chitori tangible, at least it's okay. Ameno unowirirana napo here pendiri kuedza kubatsi kuonesana newe risati ndaenda kwaari. Panonga chinonipaanofanga paeropo panondigutsawo. Pakanga pasina ndigutsiwo, panonga pasikaitoba. Anhuwe mupindurewo. Nyaya iri kutaurwa nehedman apa. Shamwari ngeyekuti hedman ati anouya ikoko hedman aya. Ndimunhu akwidze motika mwape tsoka dzawo oye pagiraundi. Wapaona kuti pakugutsaiwo hedman apa kandinakira kubva apa kusvika apa. Nekudai nekudai ndapada hangu. Aripo iwo nahedman. Anditika. Hakusikweni koti parikopuwe junju, panenge pasina akura anenge aripo. Ndiyo shona yakwezi kutaurwa. Inini ndini ndiri kutouya kwakuya kwaku ndiratidza nzvimbo iyo ndonoti yakakodzera here kana kuti haina kukodzera. Iye wauzvioni bachako kuripirwa badzi iyoyo. Asi vanoti mukadzi wavo uri kuita bhizinesi rounyengese mukadzi ikani kuti uone kuripirwa. Kurwadziwa ikoko. Iwe ukapa instruction yekuti pasingandigutsi. Pasingakugutsiwo panenge pakagutsa dare here kana kuti panenge pasina. Maombe dzeti petizwe nzvimbo yakati yoruda kupa uyu ngeipi ndouya ndoona nzvimbo yacho. Nzvimbo iyi inoita shamwari nzvimbo yazuri ndakupa iri kubhabha ichisvika apo zvakamira sei toasesa tiri 2 toonesana handizve. Ai toda kuti tiite zvakasununguka kana kuti uri nemombe. Saro zvacho ruva. Buruda chipi? No zvese pano chakashata. Ya, ngo ngusenga kumaniza zvanya. So ndoda kuti usinunguke. Kana stand iyo inoita. Asi chena ngo rina badzi kuti chiwo chomu havo yoda zvima taure maita kuti muno uya modi mo paona. Hapana chinonga chakashata. Takanaka. Ndinoya ndichiona kuona. Ndendo asese. Ndinoenda kuna soko. Wanozwa ndiri kundotamba nemukomana wavo handi kuti ndiye muparo wemhosva wemhangaro. Kunga tiri kudo kuvhurana kuti tione kuti chii chiri kutora nzvimbo.
Yeye jiru kudora pana pa izwa kashamwati. Une zoya na zere zokumboripira munhu. Ah. Ewo wanga uri kuuya iwewe. Why? Wanga uri kuuya usina. Auna wanga wakambobuda mudare here ukaudzwa. Akambuda mudare. Saka sei wo wauya usina chinhu. Ngoza mautaka tinwa vimandoramba asi kukuziya kutsvaka mukadzo munhu ndokushaisha kushaisha saka iwo nedu pano patika kutaura kuti saka iwo zvitori nani taona kuti hauna chiro saka zviri nani umbomupawo mukadzi wako ambo kwanguro hauna chiro asi wainenge mukadzo munhu chichiri nani kuti uende ujeri zvitori nani kuti tinatse kuibata zvakanaka chinai wototeramwe chinoita ke chiri zvezvo akamukana kuti chichiti ari munhu nechakadai zvekare nonga ndatuti ndatsvanira kata kuti ndochenacho right soko mutora zvakanaka padambudziko ripongere kuti kapata ronyaya dzakati wandei apa nyaya dzekuti mukanga mamwira mwira mani yachinyi tumbwa irwi makwadi kotuke mukomana wawe panga paine ipomirai panika kudherera kamika muchidi muchiita kuti hapana zvondini zvonotiita last time pakabude point makatora futi kuti azvi hapana zvondini zvonoita because tiri chinyi tiri madzisha isusu ipo papo soko murukanganisa handika saka nyaya iripo ngeyekuti kana mwakatokanganisa makadodini makatokanganisa handitika musatsike apfupi pangekuti makadini makareba moshandise chisimba chekuti tiri madzishe munyika akadziana robata so tiri papoint yekuti imimi dzikamai uyu murume wabvunza zvakanaka kuti pane rishe mwambouya nacho karika $5 zako karikake kombi hau kekuti aone kombi anokudzokera mwati handina mwaurire ndomubvunzwa bvunzwa uya andifani kuramba kuya because unonga wadaitwa ukatadzikuya unozwa kwese alright ngatifambe tichida izvi mombeze wakaita ona kunaka ndinotarisire kuti kutuzowirira nambuya yakwawo kunga waisvika pamba pasekuru sekuru achikuona wachisvika vakanga vasingazivi kuti une chinangwa chako hausiri kuikuona sekuru chinangwa chako wazadzisa ndozvizvi pamba pasekuru apo wakagumisira kusvika rini kare paberekere shumbaka hakwachasvikiki semaitiro yawaenda mazuva ese ukatosvikepo akutoti munhu uri dokuyotamire mukadzi wangu achakutokutrust zvachose vambozozwa vamwe vati chimbotorawo wako umbopa uyu aizvikwalaizani hazvezuva rimwe zvemakore sewakaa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 
munofarwa kurespectana paukama anditi respectana paukama ziya kuti ndisekuru usekuru nemuzukuru wenyu wakamira sei uyide muzukuru muzukuru pakuti kudini ngasekuru akagaroromba kudini sekuru ake akaroromba kwake kumba kwenye zvichiro kuti mukwambo eh mpasha zvangu saka uyitore hanzvadzi yenyu zvo uyitore hanzvadzi wozi achitokuonai unokuti sekuru uyu anditi sekuru ake kana akaroromba kwenyu utori hanzvadzi uyu mamusikafarwi kunga makaita zvinhu izvezvi atori makona kona makatodarikira zvasikafarwi kunga zvichiitwa munofarwa kukudzana mukakudzana munenge maita vanhu izvozvizvi ndikaenda koti inini itai muripire nenyaya yemombe uyu nguva yauchatora kuti ubhadhare mari yemombe iyoyeyo uyu anenge akakumakawo zvaari kufunga ipopo apo echibva pana pao zvizine rimwe rezuva chakuberekese demo kumusana pese pauri kusangana naye usagara usatomomutura sava murume tinatsotaura chokwadi don't ever trust this guy zvaari kufunga mukati meupenyu hwake maererano ndiwe nezvaakaita pamukadzi wake ka you might never know 180 degrees ungarwaivi maziso ako kumutarisa movement rake kuva ine chekuita kuva asina chekuita achizvifambira achizvitambira achizvidyira mari dzake ka keep a red eye urasa ndizwisisawo
chimumumisho pori pa asi zvada kubvisa uchimumumu wacho one kuya kumangara odare kwaita ukamuripira yo bundu rake rinende koserera unokanganwa nezvako iwo wobva wasiyanawo naye zvacho semudzimai wake unatondizwisisa wobva wasiyana naye zvachose start new life unatondizwisisa zvendamutaurira kuti iwewe mukadzi wako akabvisa mombe 5 uchaenderwe sere chikubire mazano wati achafa akazviita futi uri kungoti kuti achafa akazviita futi ngoti unonga wabvisa mombe 5 pari kuenda kwesike muzazatapo muri kubatwa muri pao kutonyararako kwaitako kuka watotanga kutoziva kuti hahoo ndo mhezi dzako dzoinadzo ahoraiti yakanaka ndiripire mukadzi wangu andirambi angaira ndoramba akadzi wangu ngekuti waura hino uyo haana kukubata inyaya lai nekufunga zvaari kufunga nekubvunzisa kwakaita mukadzi wake wakuchikuchikuteere riya rekuti uchitswanywa manje riya rapo saka riya rapo iroka wambo waiswa omo wotsirawo wambo waiswa omo taziswa endi tawanda munhu unoshupa iwowe takuona nyaya yako akapinda bana musi wa 18 ukati uchabhadhara marei musi wa 1 July June hauna kuuya nhasi wava pano kuti wava panyaya futi wava pano hauna chauya nacho saka zviripinisi kuti unonga uri kuruku hauremedzani bawi uri kutoshora zvake uri kushora dare nekushora futi murumowo kana akakuitire something uchinogona kubata hazvinoenda kuti uri sheba soko uri kushasha soko chidaidzo kumba kwawo uya kuno uya pane vetakambomurambira hamuna kumurambira vangoma asi maitozotuka pamashopu pamusoro pekukwira mazwa here hatimbokutauriri manyepoma baba makashaisha mazwa here makashaisha zvekuti dai mamurume maitongonyarara kotokumbira ruregerero rwenyu tichanga mirambobvunza murume wo kuti akakukumbira ruregerero ndambokutaura kuti pamayezi ese awakaita for 3 years dzavaitaura dziya andika mupe for 5 minutes mukadzi wako uzwe zvazvinoita wadziriro zvinoita for 5 minutes bedzi kana 2 minutes pakashata sadaro hatinombotaura zvinotombo ende sadaro zvinhu zvisingatokumbiri kuti changamiro ndaikumbira kuperekedzai kuona stendi yacho usadaro ende usatombodzokorodza zvinhu zvakaita saizvozvo ende madzikona anoita seane simba ekuzonzi wakati because uri ishe imba yanyu ndeye ushe but kana yayo timu yachoka ende ndichazotodzokawo toti changamire iwo madzishe sho isusu watoshoresa tese washoresa tese ngoti muchado kuti muchadozonupangura wakazana sadaruba hazvisi right ndazizwa because ndatofunga kuti utoende uchiri zvetiri kudange zvokushidai kira ndikuitire zvinhu zvakareruka nzvimbo yekuti upe mukomana waiona here uri kumba wakasununguka pasina kumanikidzwa ndakasununguka hatizozwi here kutaura taura kunozobuda pamusoro penzvimbo iyoyo hapana unombotaura ndizvo nzvimbo iyoyo wakaione piro hangini ngenyu saka nzvimbo yenyu wakuende kopa wega chinoita ngecho takazogurirana gurirana tese tese kudai ndati wakaionepi kungoti jekera chero ndakapuwana nhingi yenhaka yakatiimbo yababa inzvimbo yababa saka wakapuwa pako iwoakaipndakapuwe pangu ukama ari kuzviziva here kuti ndozvauri kuita aruziya tiwa takagurirana wezi mukazi wako ane kachipande kanoteerawo masure notaurodzosere munhu wako mhuri bhadharawe munhu mari yake ndinenge ari mapari chimedzipaachiurekitisa ivo aritengeswi unatsondizwisisa apo watoritengesa kabisira chiwagona hapana jeri rebhindura iwaona chawacho zvandiri kuda ngezvokudai kana munda uripo kuti yonogutsikana nawo ndinenge ndakutokutaurirai kuti munditsvagire mari dzangu dzetransport ndiuyeko mangwana ndiri kuyako unotsvagirwa $30 unotsvagirwa $30 wanzwa here mwangu mutsvagire $30 $30 yetransport
hapana chochote ningakwanza kuona hapa hivi. Saka ndo padini. Ndiro ndiro ko ndiziva ndapedza nyasho mangwana kuitira kuti ndichengetedzero nyararo pakati penya. Ndibvise kufungira nako kubundu riri mukati mwehana yako retsvina dzawakaitirwa reserere. Ndi vana mukurwane tsoka. Ndora. Mara morowa. Mapazwa here mangwana ndiri kuyako. Na sizi tuye mari zvizvi ndo pandisina. Mabese. Ya mari futi ndiye mishuka. Saka dosi yakadaro. Chechwazi chechwazi. Kumbiro kuchimboma zvino. Ngondo chere ndiramba kuti. Ndombo sika yakadaro. Taiti kumbiro mazuwa. Ndoku dosera next dare. Ndakishita kuyapa. Yeye kuti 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 badare yake perere parota. Muchizotsvaka futi. Kuziya kuti chidoti ndopera. Already. Ah, yamo kuti sindo nayo zvino. Chikumbiro kwemuri zvino. Izvi havana mare. Ndombo tendai mbogara makadaro. Wozoya marongeka. Ndine mutemo idarangu ndinoita nyaka iri kechita tinda kuendesa kwamamba. Taisho ngaenda ngaka kechipiri ndiri kuita kechitatu ako kemwa kuti taurira ndakuti muzvike mwakati ngenda mbe ngenda mbe taiji kumbira bagari pagana mizo china taiche ndichiri nika tokupa nika tokupa ere mani ndoya kumani ndiri ndiri munhu wema programs atini uyu nangu marocho she mandi yo yako nenge yako ndauroti yangu nenge yako muswe mandi. Uyono zvidairira une murume wake. Ah yangu musoma ndi inonga yapo. Uyono ndo kumudairira. Ko iyo. Ai izvi nene bai mara isumatika. Asi chenga kupanisa ngu kungandiri kuita ninga ndini transport nogona kubva paAmazon kuenda pa kuenda kumba kwedu nokudzoka. Ndo transport ndingagona kwazo. Pane bike. Yari konde kuti musemande panodiwa kuti munge mine mari changamira one kuya ikoko. Regai nadzo kugudza izvakanaka. Hai chokwadi. Kuti ha ndazvona muri madzishi. Maizwa zvona yo. Chapidzani ndege mupe pachinyenga akadzeyani. Muri madzishi sho. Kana mawenda wushiwo kupinde mburuko nomunhu. Ya. Ndodokuudza ini. Kuti hauchemberi hama yangu. Wazvashona enda taura. Kusvika pane mukuru akagara poyo. Hausviki. Nyenga wachipiri. Uchasvika chapo chapo. Hauchemberi. Usafu wakambonyeperwa asi kune mbavha inochembera. Yonoti hani nguya wazochembera. Asi mabiri aita. Hakuna mbavha yakachembera. Baba kunzano kune huroi. Zvemunoona nyadza togarira paka. Uri very easy kufeo. Yaburufungo ndizvo zvazvino hazvinonge zvazvatopera. Vanakirwa ende mumwe makodza waizongoro totaroti ndichitopedza but utaimira ndirekeri. Because haichatadzumira ngekuti waripa. Mhm. Yakambomirira inotopamira futi. Yeah. Ndochokwadi. Ndokuudza uri mutudze kufa. Kana kone njumbo yacho. Eh. Ndokuudza chokwadi. Ende unonga uri kutoti ganzira manjitiya. Akomana kapostaka. Amdenu. Amen. Iyo mind yo asindokuudza kuti uchaifira rimwe regore. Ah zvichaitikiba. Ah ndodokuudza kuti chamarika. Pewa kutamba napo ka. Uyo unoti azvichaitiki ndeganatso kutaura zvakanaka. Munhu wese kuchingoedza na 5 makuseni unotoenda kuweti. Timetable yacho yana haiposhi. Sema please newe. Timetable waiona mukadzu. Iwa ndiwa kumukadzu ne. Bado wangorzo zekumtiza uchendere uyu. Izvakaposha. Dai mwaranga akanga zvinonge zvinoti mwarino ndivhurireso. Iwono pfeke size 6 ndaiona butsi. Dai muso waizobvamba kwa uyu wakasvika pamba pako paine size 11 ebutsi. Ya izirume rakapfurei. Dai wono kuti aipinde mwe romba mako macho. Haufani kuita rafu yakadaro.
ofanu ita rafeka daro. Ende nyaya ese kuti uishe. Aisiri. Mambo. Mambo. Because anuweza babana chino tifazaka na chini ya shakara iso. Mutemo kuti mutemo unepono taura unepono gumira. Bandodo kuza kuti munuweze. Kana wagu tambere mumu katzo munu ka. Amu nuno indo ini kana kuzipinda mfura mu drum chamber yo. Usafema ba ita 30 minutes urimo. Kusafisa hangu kusunga hangu. Haande espira. Baba muno fine. Kuti ndeza ta wombonora ruka uyu. Kare kare nda vanda kuti tapedza kuti ah ndara. Muna uye ku. Ungu. Mukatora ni masoko ese. Imati papo hauchembeni. Ikare mwana iwe kai. Bate masoko ah makuru andutozizwa ase maonyera angu inini mukomana yoga nofunga hofu wakarekera ba maonyera angu angu Then, imi mwakuru imi mindriku tarisire kuti ne mwana uyende mogarisana naye zvakare. Regre kumbata nemuto usina kufanira nechiti kwa chakaitika. Garisana naye zvakanaka. Tiri kuwirirana here? Eh, hapano. Zvakawanda ndichataura mushure mekunga ndauya ikoko. Tozoipedzisira mudare muno. Kuti taipedzera ikoko toipedzera ikoko. Handitika. Kudai mugraundi.